Hello and welcome, you guys. My name is Jibbah, the hostess with the mostest. Introducing to you a very important person. I'm talking Blessing Dhlakama, Mr. Blue. Let's get it. Powered by Blessing Dhlakama, Mr. Blue. My name is Blessing Dhlakama, aka Mr. Blue. Nasi ndauya pano pa BBC Entertainment dombotaurawo nyaya yevaartist, especially maartist emuchipinge. Vamwe vanhu vanonetseka kuti why tisingabudiriri uye why ndisingaiti mbiri. Nyaya iripo manje ndeyekudai so unogona kunetseka kuti why usingaiti mbiri uye why vanhu vasikafariri zvinhu zvako, but imazira andoita vanhu vemuchipinge ka they don't support music, ndo chinhu chekutanga. Chechitrue tine vamwe vanhu vaya vanozvifonera waizi vekuti kana song yake yakadzika paDiamond one day waizi tikatosangana naye mustreet haachadi kutomhoresa vanhu just because song yadzika paDiamond, just like the likes of Raskid akaita chimwe chisongo chakaita hit song paDiamond FM chobva atonda kuchinja zita nda kunzi Dini Diamond, haachatomhoresi vanhu saka zvakafanana nekuti wosimbiswa pagroup paipai paunosenda song uri artist paipai kana kuti uri DJ wasenda mamixtapes. Chinhu hani chandoziva vanhu muchipinge ka anokurumidza kuisa emoji efire but anenge asina kutombodownloada nokuti wakapenga waita nokuti chazva wakapenga but anokana kutombodownloada and then wakuchirofamba mustudio wakutodarira vanhu kuti hanzi ndiri celeb. Of course muchipinge maceleb tinavo, but the likes of Jibbah, Fortan nevamwe vandisina hangu kutaura vakawanda, vana Ganja Sniffer, vana Gaza President, vana Mr. Click waizi, vana Rayman Nike Tammy Drop vanashe nevamwe vandisina hangu kutaura waizi. Of course nana Freeboy varimo waizi, but vanhu vasingazvifoneri waizi kuti kana tikasangana pastreet waizi obva atoti like obva atoti hachazi uri balance just because munhu wadii wazikanwa waizi. ngatidzidze kungova hambo waizi because hapana munhu atanyasa kuita mari nemusic kana kuti tingati pane munhu uri kumbati uri kupisa. Of course vanhu vari kupisa but noti kuti hanzi ukapisa nhasi waizi hauchatomhoresi vanhu because wakuona sekunge iwo watokumberi. saipapo ndopatofanira kutarisisa waizi. Plus chinhu chimwe futi kana uri artist kana uchida kuti masongs ako ave achienda waizi vana akazi nana primers vari kubatsira magerezi kuti ange anoenda pamhepo, but once munhu akasimudzirwa waizi avanenge akutoita chi achatomhorese munhu. Plus maartist ngatidzidzewo kupusha maweights edu pachie zvedu. Ndopa example ya Fabs Farai Gerald, munhu ari kuzipushira music yake iye pachie zvake waizi. So every artist ando zvanofanira kungoita waizi kuti anofanira kuva achipusha music kuside kwake waizi, otherwise ndiko kuti tiende kumberi. Nekuti music ngatisapotani muchiraundi. Kana munhu akasendawo music pagroup waizi ana guys sapota musaisa maemoji musina kudownloada muteerera song. Plus musangoti kana kuti munhu akapera musina kudownloada maizi
driver's absolutely safe. But sir, if you want to stop the car, the first Otherwise, thing you shoot is singabona ukuthi munhu aitopa Oh my mhepo. gosh. Chief, watch out. I didn't think about that. We've made all the arrangements, sir. Inango like inini Mr. Blue. If you were close, Devil would have Andina changu waize, ngoro ngetoito waize. wouldn't have been in ours. Jechingomira chimawekisa ndingachilaida anyone This waize. way, all of his plans. No appreciate all zvinhu zvinoitwa muchipingo, of course maartist mutori neakawanda waize avatoriwo talented. But not kuti anzi munhu akarira one day paDiamond FM achatomurisi munhu ayo. Now you will take me to the Suicide ikoko maize. Otherwise ndingati kana tanzwisana waize. Suddenly you get Thank you very much. marriage. My name is Dhlakama aka Mr. Blue. Musadhibha kuti tine fashion dzireko kuside kumaize. Mungotengawo Mr. Blue brand maize. Unongotibatawo panamba 0277 6473 966. No one will ever come between us. Fabulous day. Thank you very much.